Mboya. Salangula ibu. Simbeta ndakagara. Salangula mwana. Mara ipapo. Kudaidzisa. Daidzisa. Anhu arudombatsira ngari kumashure uko. Ndakauya. Ngenyaya yemwana wandaigara naye musekuru. Mwana wendinogara naye musekuru, mwana wemukunda. Saka mwana wakaende kukanyapwanye mhatso yendinogara, yendakaakirwa ngevana. Mwana uno muzukuru, mwana wehanzvadzi yawo yamuri kutaura nawo. Saka ndaane nguwa mwana wechindodaro kunga kuti nangisi kuti ndimbuya angu. Saka paakazoende kopase mhatso nemadhoo nedemo ranga akabata, inini ndakanga ndatozunge Mwana anozi Alec. Mwana chamisa nteererai mukati umu. Ndichabvunzwa mumakwese imomo. Saka mwana uno adaro. Ini ndakati handikone kuti ndidini ndimirire kuti hari kutema uri kude kutemera. Vanhu vakati imwe mwana wanyu uri kurumba nematombo ekutomutsvaka kude kumutema ngematombo. Saka totizai, ndakatiza ndikaenda pasi pemuti. Pasi pemuti kutopfeka pasi kutohwara. Ndahwara mwana wakasara achichiteme mhatso yangu yana nemadhoo ese kuzviuwa poto. Apedza worumba kuende pana umwe mukomana wanga aripo, kwakwende kopwanya futi mawindo. Inini ndakatohwara. Vana anoti mbuya ana haana umwe uri pano. Regai titaurirewo mwana wacho uri kustendi inini auye aone. Inini nditori mushango. Iye watohwata saka saatoita zvizvo, saka kwakutogara. Saka anhu akazoteera ndiwo akazoti imwe hapabviri kuti mupetuke. Mhatso dzapere kutopwanywa inini dzatisa. Imangani zakapwanya. Iyi mhatso imwe ine turumosi. Saka inini handizi kuzokona kuchazoye kupetuka pamba. Mwana uyu watogara hake. Hapana wakamubata kana kuti pana wakaite chiro. Asi ndekuzonga amweni awaona ati haiwa hatikoni kuti tigare naye mwana uyu. Ngaendepi? Ngaende kumapurisa. Ndiko kwendakandozozwa kuti wakazobatwa mapurisa anochiti budai henyu wabatwa wakumapurisa. Hino chemuri kumangarira mwana uyu, muri kumangarirei? Kundotaura basi ndiri kumangarirawo mwana uyu because zvakadai tionesane semhuri. Ndechandiri kudaya. Right, mbuya imwe muri kuti mwanawo paakapwanya mhatso handiti ka mwakazobude mushango imwe mwazwa kuti watorwa ngemapurisa. Asi kumapurisa kuyani kusvika pari zvinezvi hamuzi kuzombotorwawo kana ngemapurisa yekuti mumbonga munotongwa uye chibvunzwa kuzi waizviitirenyi uyu. Iwe waizopwanya imba sei iwewe? Chii chaizomboita kuti upwanye imba? Weirumbirira mbuya unogara nawo. Mbuya anoita moko gudo. Mbuya ane moko gudo. Ngei wedu ane moko gudo. Unozana? Alec. Moko gudo. Alec azve. Moko gudo chiko. Magwichi. Inini handifariri magwichi. Ai mbuya nyara. Mbuya. Magwite kudini? Magwite kudini? Inini maone yangu anonona ngazama maramu. Anokona ngachi? Una sosego maramu. Ngei weti anokononga samaramu. Chini chacho chinoratidza kuti anokononga mwaramu. Undokuononga mwaramu pasina zvimweni zvinhu zvacho. Anoitei? Anoitei? Undijaire kwari kuti taka.
ini zvendakaona nezvekuti mbuya aya ndisaida kurarama nawo. Ndakaberekwa baba angu anga achiri mupenyu, akafawo nenguva yawo. Mbuya aya akanditora semunhu anoda kuchengetwa, asingatizivi kuti pachaita dambudziko, izvozvo akunditora semwaramu. Mbuya anasokuitei chaunoti mara anasokuitei ari kudini yo no chiini chinoratidza kuti hanzi mbuya anokuita chimwaramu? Chii chawakamboizirwa? Tiziyo. Isusu tinobikirana muchoto chimwe, asi kuri kuti tikaenda kuvata tinovata ndega. Asi mbuya auchida kuita zvemadziyo, ndova ndaona Kristu obva auya achibva anyimamisa. Handitiziva kuti mamamisiro akandiita. Amweni achobatsirawo mukomana wangu. Ngatisane mumuono umwe chete. Oda. Zvakanaka. Tokumbirawo maoko kuna ana baba. Euka pasi maoko. Euka. Anhu ngatirire mashoko. Tokumbirawo maoko. Nawo. Baba, ndimwana baba asara, ndimwana baba ndidi. Mazwa ere zvekutaurawo mbuyawo uye nemwana uyu. Makambozvizwawo ere kana kuti munotiko nazvo? Pamusoro iwadare. Nyaya iyi ndichiuya panapa, kuuya kwekuti pane soko rakapinda munzee mwangu pamashure apo kuzwi mwana ari kurwara. Ndisinganyatsi kuziva hangu udzamu hwezvinhu zvakanga zvaitika pamba apa, asi nyaya iripo ngeyekudai. Musha wedu chaiwo wetakaberekerwa isusu uri kwaChikukwa. Ndo musha wetinoti ndiwo musha wedu. Tiri pamusha apa, mwana uyu uri kutaura pa uyu alo. Kufa kwakaita mubereki wake baba wake vaigara kwaMutare. Munhu wetine mhete yake baba wacho. Kunyangwe anga asinopedza zvokurova. Vashaika kwaMutare. Mukoma ndo akafambira nyaya idzodzo pamwechete namai avo. Vakauya nemhuri wakaisa pamusha pani pababa havo. Totogara zvakadaro tiri pamusha pedu kwaChikukwa. Isu tiri kumba kwedu. Vana vari kumba kwavo. Muripindirana nemubvunzo here mubvunzo ndamubvunza kana kuti muri kupotsana nemubvunzo ndamubvunza? Handichazivi kuti ndingapindura sei. Ndiri kuda kuti ndinyatse kusesa kusvika petiri kuda pacho. Kuti nyaya yekuzwa kurwara kwemwana ndaizwa inini pane chinhu chandaida. Baba aKristu ndo akatora mhuri kubva kumusha wouya nayo. Haana zvaakataura neni pamusoro penyaya iyi. Kristu uyu uripo haana chaakataura nenipo. Mhete yakamira sei? Ipi mhete? Mhete yamati bai tinoziya mhete yababa aona mwana uyu kuti mukwasha wedu, Pfuma, haiwa ngepfuma. muzukuru wedu. Kuti pfuma zvingari mhete. Saka kubuda kwaakaita mumusha echiuya echigara nababa uyu mukomana uyu, baba acho haana chati ataura neni. Iye wacho ari kubasa kwavo. Ari kubasa kupi? Handizivi kuti tingati mbotaurawo here nawo sempambo wenyu. Baba aKristu ero. aiwa baba euyo Haana baba vachakashaika. Ko auike munombopota mwembotaura? Hatitauri tese. Why musingatauri nawo? We don't know. Ndozvendikada kutozwawo pano. ndoika baba ari panapa naasiri pano ndiani anotitsanangurira. Hatidi zviro zvemahala. Chokwadi chaicho. Wambozana pokutaura kuti hanzi zvinhu zvako zvawatitira kubudisa kana zvinhu zvawatibudisa zvandizvo. Ini ndiri panapa aundizivi. Usingandizivi auzivi basa rangu. Handiti basa raundiziva ndiri kukubesera ndiri kukuita handiti. Ipapo ndinourombo mudharo. Ngatiti tifambe tikubetserana. Ndinourombo. Singaiti kuti tibetserane kaere ngatisiyane. Ndoda zvinhu zviri straight.
anhu anouya apa akomana antuda anhu ari straight kana ukakorotera chokwadi endako kubanzo because ini ndiri panapa ini handidi hangu kana zvinhu zvinondinyangana order mambo ichinge ichitaura Chris sorry wakafanana nababa ako andidika fokoro nyorai huku Chris Chris nyorwa huku sezvo ndakafunda newo hazvina basa sinyorwa waswazi Jodi ndazwa mambo. mambo ichinge ichitaura iwo kutaura order pana rutonyorwa izvezvi ndichanyora akadzi amweni akawanda ngatidetserane tione kuyambutsana isusu takaita unga Jordan ibridge riri kuambutsa amweni anhu paJordan panapa mudziye amwe zvechokwadi kwati zvekunyepa unonga ichiroya unonga achiita zvaari kuita ndiye but asvika panapa pazvinhu zvese unofanira kuti mapfumo asiye pasi akandira aende uko kana huri kupfambi kana chiri chii kuchikandira choenda uko bosi tiri panapa tiri wechi justice paruzika anhu akasiyana matumirwa akaizwa saka toda justice tiri pamberi panapa chokwadi pamberi pamambo kwati inini ba ndoka ndichitoti wadai munhu ataurawo chokwadi chakanaka kuna mambo wangu ari kumusoro kudenga kutaura Mwari kwati inini maita basa ngati masisas Inde ndadoziva kuti baba euyo ndiani wenyu munini sei mwati kwaya tikutaura tese mochii chiona izvi zvakaitika ndosaka ndaida kuti ndinyatsoritsanangure dzichana hazvina nguva yakareba maningi inini kugara kwese kwataita handina zvinhu zvendaimboenya kubatika ndizvo zvokuti ndaidzamisa ndaindobatsira sekuti mhuri yangu sekusara kwataitakaita takamboti ifei pamashura ndikachienda kosara naye baba ake uyu nehanzvadzi chipo tasara tiri vatatu right nyaya dzinoenda koitika ngedzekuda izvi inini pamwe pacho ndinoenda koshayiwa simba rekuenda kotaura ngezvinhu zvendinoona zvichiitika pana mbuya chikonzero ngechekuti kubva kumashure ndine dzimwe nyaya dzandaikwanisa kutaurwa ndimbuya auya kwendiri ndouya munin'ina dzekuti chiiko nyaya dzacho tomboti pane nyaya dzekuti chiiko nyaya dzaitaura mbuya nyaya huru yakatanga kuti tizotaura tese ngekufa kwakaita hanzvadzi yake uyu hanzvadzi yake yafa uyu pakauya munhu pambapo pambuya auya munhu uyoyo achiti ndini baba ndini ndatumwa ngehama dzevana ava ndauya kuzoika mwanasikana iwe inini ndakabvunza kuti iwe wauya mukoma wangu ainge achitora mupenyu wandaiteera inini tiri pamba pambuyapo iwe wauya nhasi uno vana vechipura vari mumusha mwedu taisikakuzivisei asi tichigara mwachikukwatmbomire baba mbomire ndokudzoka kumashure storeni mbuya uyu mwati mwana womukunda wenyu una baba ake ava chiwe chii chenyu ava mwana wangu futi aya uyu uriyo mwana wenyu ndi munomubereka uyu mwana mwana wehanzvadzi yake muri kuzvidzwa here kuti muzukuru imi makamutarisa muzukuru wenyu munozvionera kuti imimi ndimo ata nedambudziko rekuti mbuya zvaari kudhemejerwe property ari kuda kuti imimi muchibatsira kuti chichi makamutarisa mukomana muri kuona kurwara saka munoti kudini kune dare ndo pane nyaya yendaya ndiri kuti zvaitika izvozvo kuti babaka pakauya munhu wakauya achitaura ndiyo hama dzemwana uyu nekudaro mwana uya wakanga anzi uyu wasara wacho tinotora tichienda naye aone hama dzake ngekuti panyaya yakataiswa babaka uyu muzukuru wenyu mwana wandaza nditika uri kurwara nditika musha wake ngekupani barwa ndo zvinhu zvakuti ndinesa mhete iyaizi kana tizii yakundineeka vanhu vaya vakauya vaya vachiteerera mubvunzo mutorwa kana tichinge tichitaura kana tichinge tichitaura nhari pamberi apapa iwo haupikisi waineta haupikisi andi wabvunzwapo kuti hanzi
mwana wekwani ubarwa kuda tiri kubvunza kuda kuziya mwana wekwani uyu uri apa uyu kuti hanzi hana kumira mwana wekwani order ndati order ndichiti order ini handichifariri ukazi order nyarara mwana wekwani uri apa uyu baba ake namai ake nekwani tokutowaziyawo muzaya wenyu asi tokuwaziyawo kuti tibetserane mumadzinza bhodzi mumadzinza munonesa ndiri kutaura huku zita ndeni musadaro ngatibetserane ndiwo wakauya kuda kubetserwa ngatikubetsere kana pane pamwe usina kana kuzwisisa kare wotaura detokubetsera anditi ndataura ijorodhani kundonyikana tiinodai kune chimwe chirema chakagara 25 years chiri pauchia kudai chisina unochikandira muondeni mwacho mwana wakwani uyo Shasiyo Bobo. Anani? Shasiyo Bobo. Newe kupi yeye. Babake akarerwa paakarerwa achigara pabvunzo achikubwa. Newe kupi yeye. Mozambique rega ndi Zimbabwe. Ai Mozambique. Shasioni. Mozambique. Shasiyo Bobo. ndilo kabisa chibeneti Mwana wa Shasiyo kan. Saka ndiyo uri kwadzangu mwana. Atisi kuyaziya badrozo tikalotaka. Saka makambofamba ere mzaya wenyu uzwa chinjo uri kwadza pamzaya wenyu. Andisati ndaziva kuti saka zvakanaka. Kufamba chaiko ndinotonda. Pamusoro imambo perekezo. Momira mubaya wamweni chance. Pamusoro imambo. Indaida kubvunza kuti chikudo chiri kutaura uyu mfana uyu. Chiri kuita chaari kuitirwa ndimbuya chimbori chei. Mubvunze. Hanzi chikudo cheuri kuizirwa iwewe chiri chei. Chauri kuizirwa ndimbuya yako. Ndimbuya yako anonga ikudikira ichinakirwa newe ichidaidai idai newe. Asi kune chimweni chekuzoti mbuya anonga kubvisa bhurukwa kuti mbuya yako waamuna kubvisa bhurukwa. Bhurukwa rangu aribviswe bai. Bozi bhurukwa rangu arifanibviswa nembuya yako. Chii chinonga chemboitika iwewe? Mbuya tingati mbuya amaonerawo akambokuita chimwaramu chichinoshupa akambokuita here akambodini ana asi anotobata chiro chako oda chimwaramu chipi chewaitaura kuti hanzi mbuya anonga itamba chimwaramu newe tiri pamberi panapa toda kuti tibetserane kana tienda umanga totozwa chiri kunetsa iwowo because pamwe chiri kubuda pauri cheitaura chikudawo kana kutokuperekedzawo kuti uziye chaiko chaiko dzinza rekwako kana rekumozambiki ratauraya kuti mwana wangu kwambe amweni mbuya arikubatsirwa anouya mambo uyu une dambudziko amusoro kuti njere dzake dzinonga dzakatokushota here mambo apa taikumbire kuti tisiyire fulo kuna anhu aya tisecho kuti chinokwadzapa chii ana takuona mambuya amweni mwachachawa mambama amweni twatisingazi kuti anhu anopenga kana kuti anhu anomira musoro wako unobetsera munhu umweni usingazi kuti munhu woperekedza munhu kunzira kudai usingazi kuti munhu wacho musoro wacho waunokwana wozoona wayo kana kuteretiri munhu wacho uona kuti munhu anokwana ura kuti saka ngatite tiendesane mberi Ngatimbosesedzana nemashoko. Baba. Apo. Baba. Ndiri kuuya kwemuri. Aya mwati ndimayanywa. Uyu wa mwana we100 yenyu. Mwana apukanya mhaso mwakagumepo iri pamhaso pana mai. Andizi. Mwana kuti azonga ichibva ari kumaoko epolisi. Pane zvemwakaitawo ere kune mapurisa kuti mwana aone kutorwa ngepolisi? Tiri kure nekure. Alright.
kure kwekuti muri kutaura kugara mwachikukwa here kana kuti inini ndakugara kwabiriri. mwazwa shoko mumwe henyu hamusi kurumba kuenda koonawo mai kuti mai angu apwanyirwe mhazo ichokwadi. Mai acho ari ndo ari apa mai mwana akafa mai mwana akafa baba mwana akafa saka ngatibetsere mwana Imwe mbuya mumu uono penga ichindotaro kuti imwe ndo munondorera anyasika nano ni madara sekumemzaya majendwa ndingaitipedze mashoko uyu mwana usina ibedzi mwana unorwara Yes. betsere munhu ari kurwara andiepi uri kuita zvirozvo pane zvepasi kufa kwamai acho kufa kwavabake poda mashoko kuti adongorerwe pakati pemuzi wenyu murege zvekuti zvo zviriyo zviri muchihundu mbumirai baba nyarara zviri muchihundu mwenyu baba gadzirisai zviro izvi mungafa kuti nyamasi unototi mamba watoti ndotomupe n'anga muhambe na kupedze mari mahara endai mumbudisa baba emwana namai emwana muzwa zvavanotaura aonini ndaikumbirongoti munoziva kuti kairi kuno mweyo unotigisa bhasikiti reumweni rake bhasikiti rake reuroyi kudai kwauri ainore wangu uno ndakumbotigira nhinja kwauri saka isusu sedare tinoda kuti tifambe tichifamba sedare tokuzwa chiri kunetsa kuti iwewe wai iwe wechimboputsa mhatso dzaanhu 1 yambuya yako yakaputsa ende musoro wako wai wechimbonga kudai ende wai wechiti hanzi mbuya ako anokuita chiumwaramu nezvenyu zvona izvo muramwa mwega muramwe chinakirana ndezvenyu izvo weibikirana sadza wapurira kukicheni kwenyaya ana sekuru echitozwawo zviri kuitika pamuzukuru sezvo mai ake pasisina ba mai ake hapana baba ake hapana tombetsera sei tombetsera sedare dare ndiro baba yeumwe wese ndo mai yeumwe wese usina mai nababa kana unawo wese pane une zvekutaura here mukati mutipinzemo dzatisaiko mutapedzi kuti mai aya mhaso yawa maya yakabaya pwanya kuenda pasika iri pasi yezo mbuya ndokubvunza ndimi mune mhosva dzekuda koshuma kanyi kwamai kuti akada kutozikana apapo because baba chengetwa ndimbuya zvozwa kuti chaari kuita kuti apenge chii chiri kuita kuti apenge ende zvembombombo zvake zvaari kutorera kuti zvake zvezvaari kudaro chiti ndakuzvizwa eko zvakadini basi nekutomubetserawo kuti aite munhu mangwani tinozonakirwa maningi echisimudzawo maoko echiti ndiri panapawo ndakabetserwawo nyaya yangu yange yakadai munhu ngatisatarise isusu basi tiri kundopona basi kwaunoti aidhodai dzikapenga izvo kushoperana kana kuenda kutamirana mumhatso kwaanhu kuenda kuiserana zvipopo kuti anhu adai tiri panapa tiri zvinhu zviri justice ende zvimwe zvacho munoona kudenha nyuchi dzakaungana pamwe chete maita basa kuti mwana unowu wakaenda kuchikora kusvike grade yanani uye zvakamutanga kubva andori grade 1 here kana kuti zviro zvakazondouyawo patoo painyi patoo pamusoro iwewo mukomana wakaende kuchikora kubva grade yanani vanobudirwa muno mutoti budai wakasvikire grade 7 haana kusvika asi zvanga zvakadaro here kubva paudoko hwake wakadini ukasvika grade ani iyo nyarara ukasvika grade ani weda kubetserwa ndoda mweya wako uyo kupenga ungaende pasaidi ngabvunze maticha akandi wakafundiswa ndimedhemani ani grade 7 basi semahoso kana muchaziva semahoso anogara kuni mamidia ndoenda kafundiswa ndiwo
angangu paprimary mahoso toziya imweni bhora racho rinenge rakatomvire bhora chachinotambira pachibhora panapa atidi mafuta kana mafuta gara mafuta yako mhatso pako kana ari kuzora kagara nawo nekuzora kumhatso pako handiti ngatisaiti kuti anzi titenderedzane panzvimbo 1 apa ndiri kumupai purisa ndokwapurisa muda kuti monzeya wako mozwa kuti zvinhu zvakamira sei mapazi ari kuenda tanyaya yemafuta mafuta gara nawo kumhatso kwako kana wataurwa mafuta anaya neelak kana kuti neyekuti anzi kuzotaura apa pazvinozwa kuti mambo anozwa kuda kutaura kana ngazigare kumhatso kwako paruzika here paruzika here haleluya munotongonga anhu ane mafuta mukanwa mupfeke mune mafuta amweni anhu ari mukati ngatiite basa rende mberi basi ehe mwatozwa Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira Dojibondora, tete.